Yamula. Kenaro 2025 ausibambi uri kubambe kana usiri kupenga mubhini ukutsvage uda kutengesa marimoti waya asiri kufunctiona german muda kuti bhaiza dhiri akutarione 2025 ndakananga maawards 2025 ndoda rekodhi namaz 2025 ndikutsoma maawards 2025 ndakurekodha zvemari ndichapusha kunge vhiri ragweja vachanyara kunge vabatwa vachigeza vachapisa kumhoresa cheko muchandizeza mudzimba muzere makape ndakurara vachiveza ndichaita topiki koza be on top ndenge ndakaruma mfenje kozgenaro ndigod biti ndorigarira kwandiri sofa mamero mera munyama mukloze pana joka 2025 rodi ichazara ndaikwadza nemabhazi magevha tiri kustudio mabhebhi ari kumazi kana wise kwamadreadlocks usazoshaya mari mamwe mazhets ashandongwara pane pachingoda mwari 2025 ndakananga maawards 2025 ndoda rekodhi namaz 2025 ndikutsoma maawards 2025 ndakurekodha zvemari Yamula.